Chero wakaromba Sekuru Tasvu vanoona Kubata kubvisa vanogona Hama uyai muzopona yeah. Uya kumeporini kwatinowanikwa muna Anderson ndepapi hatimboshaikwa Sekuru vanoisunungura akaromba nekuda kwesirivha. Chekutanga ndisati ndafambira mberi nehurongwa hwebasa rangu ndinoda kutanga ndakwazisana nachangamire kana varipo tisati taendera mberi nebasa ndinoti kazivai changamire. Makadini sekuru vangu? Ah, ndodekara mupwere. Vari tana twana. Dzakadini pwere dzemumusha? Dzakangodaro daro, vamwe vanonovarawo, vamwe vachifambawo. Chabwino. Ndinotenda. Ukaona mundu anovenga dzina kuti Tasvu ndifiti. Hanzi kana mugere muguta renyu makaona munhu anovenga munhu anonzi Tasvu kana munhu anovenga kupinda mumatare asekuru Tasvu muroyi. Mumbafara. Munorinzwa here dare rangu? Ndinozvinzwa sekuru. Kana mundu pari pechinja udabata uzidzimuka chani. Ko kana munhu usiri muroyi usina chakaipa chaukabata unotyeiko kupinda mumatare anopindwa nevamwe? Ichokwadi sekuru. Apa kudzidzimuka chati kwatara ndongoneka chani. Kuzeza chati kwatara hunge une kachurike. Mumbafara. Munorinzwa shoko? Radhina yamandichemera chito chani. Nzvimbo ino yamandidana kuti ndiuyemo inonzii nzvimbo ino? Chakuyamba ndofuna iwe mfumu uramuke ucheze na mbumba dzako ndiwandichemera ukamaliza pasapita mmozi pamkowa pano acheze Chekutanga ndiyambe ntchito. Ndichakumbira changamire musimuke motaurawo mashoko ekundidana kwamakandiita muno mudunhu menyu. Kana mapedza ndinozokumbira mumwe chete wemhuri anomira sababa wemhuri agotsinhirawo pashure penyu changamire kutaura mashoko ekundidana kwamakandiita muno musha menyu ndikwanise kuenderera mberi nematare. Zvakanaka. Ndinokutendai. Eh, semunhu ugere nevana mumhuri muno unosvikirwa zvine mashoko ose muno mama vamakovere ndakaona vana vasvika vachiti vane dambudziko ravo pamba pavo ndikati zvino mama afunga kuti tidini ko nhai vana vangu vakati ivo tanga tafunga kuti tifunge ane semhuri tionesane zvepamusha pedu tigadzirise kati haiyoyo nyaya haisi nyaya yakanyaya kukosha kwendiri ndoziva kana mhuri dzichirarama pane zvimwe zvinoraramika mukati memhuri zvakati wandei zvakati siyane siyane ndinokutenderai ndinokupai gwaro rekuti muinde kwemunofanira kuinda kwemunohwisisai kuti munoda kuinda mouya kana mandowana zvimene muchida zvinokubatsirai mouya mobatsirwa neni nde ndiripo asi chendinokurudzira vana vangu kana mauya padambudziko renyu handidi mhirizhonga ndoda kuti mupedze dambudziko renyu zvakanaka nyangwe mukadana sekuru nyangwe mukadana maprofita mukaungana semhuri yenyu mochionesana nevavanenge vauya kukubatsirai ivavo iniwo kana zvichiita kuti ndivepo mondidana saka maona ndagona kususiridzwa ndikasvika pano ndinokutambirai sekuru zvakanyanya kunaka saka ndo musati manogara pasi Eh, tinoda kuziva kuti imi ndimi ani mudunhu rino? Ini ndini headman Makovere. Tinotenda headman Makovere. Eh, haikona chief, headman Makovere ndiri pasi pa chief. Headman Makovere. Under chief ani? Chief Nemauzhe. Chief Nemauzhe. Mambo Nemauzhe. Tinotenda. Ehe. Tinokutendai vaheadman. Zvakanaka. Isai maoko vaheadman. Eh, tinotenda zvikuru negwara renyu ramakafamba naro. Eh, mhuri yekwaMudzengi ndizvo. Eh, ndinodavira kuti mashoko ataurwa naheadman pano maanzwa. Headman vanoti ndakagamuchira kuchema kwenyu kuti muri mhuri yararama kwenguva yakareba muri munhamo nematambudziko. Makanochema kuna headman sababa vemusha kuti vaheadman tinokumbira kukuzivisai uye mutipewo mukana kana muchititendera kuti tidane chiremba apinde mukati memusha wedu. Chiremba atigadzirisire pose pakaminama. Chiremba vatibatsire tigone kurarama zvakanaka. Ndinodavira headman vakakupindurai mashoko ekuti ndinokutenderai, vakakunyorerai rugwaro runova rugwaro rwamakauya narwo mudare raTateguru Tasvu muchikoka Tateguru Tasvu kuti vapinde muno mumusha menyu. Mhirizhonga yakabvira kurambwa naheadman Tateguru Tasvu vasati vadini vapinda mumusha menyu. Napo tichangokukumbirai kuti basa renyu rese rekubatsirwa ngariitwe munzira dzakanaka pasina mhirizhonga, pasina mabopoto nemakakava. Chete kudaro tichakumbirawo baba vemhuri yekwaMudzengi mosimuka motsinhirawo mashoko enyu mushure memashoko aheadman. Tateguru vatore mukana. Ndinosumuka ndichitsigira mashoko awa. Iye ndini baba vemhuri yekwaMudzengi, mukuru waiva mberi kwedu wakatisiya, zvino ini ndini mutevedzeri wemhuri yose. Chendinokumbira kumhuri yokwaMudzengi pabasa rakashandiwa, ndingati ibasa Mwari unosarudza munhu, nyange wanga uri mukuru uri unotogwa pakati penyu womusingafungidziri, nyange ari muduku unenge akaonekwa ari mudumbu kuzani kwambo vako sezvakaita vanga uchingozi kungava nini nokuhotungamidza chikomana chiduku unotitungamirira nanhasi kose toona kuti tinotungamirigwa zvakanaka kana nematambudziko kana nezhara inongondoperera zvepari yemuduku. Saka ndinozvitenda izvozvo ini kuti ibasa guru ringe rakaita namwari. Hanzi muri kuona chirongo changu chandaisa apa ichi. Hanzi zvachaita chirongo ichi zvachiri kuita baba vemusha vachipedza kutaura ichi. Hanzi zvachiri kuita ndozvandaida kuti chiite. Hanzi muona mukaka mururi. Hanzi hati muri kuona kuti mugate muri kupfuta moto. Vana vachora tsotso dziri bemururi. Vana vanhonga tsotso dzisina moto. Imi wana. Pamaika tsotso mukari na moto. Nhai vana pamatyora tsotso dzenyu muchiisa mugato maiva nemoto here? Iyi nkani ikusakisa kuti zvinhu zvanyu zvina zvimari. Ukuona uyu rabasha daima. Muri kuona uyu mukomana akamira apa uyu? Eh. Ukuona rabasha daima. Hanzi muri kuona here mukomana akamira apa uyu? Rero ndwamuti paiva musha. Ndiye wamunoti baba womusha here? Tenderera utarise kumuti uku. Madhara. Eh. Zungura uyangane chimutengo ichi. Tendererai mutarise muti uyu. Chapu una vakadzi vangasi? Une vakadzi vangani iwe? Iye zvino ini ndinoti ndomukadzi umwe wendinaye uno. Ko aichitwa pesai pakure pakupepere niyani? Hanzi anonzi pedzisai mumhuri mako ndiani? Mati uri pano. Iwe ndiwe pedzisai. Hanzi iwe ndiwe pedzisai here? Iwe ndiwe dzidzisai. Ko dzidzisai ndiye upi apa? Aripo. Aripo. Chabwino. Zungura uyangane kuno. Hanzi tenderera utarise kuno. Iye udambobwera sidhani here? Wakambouya kumatare kwangu kuHarare here? Ini? Eh. Eh. Iwe iwe Jetro ndiani? Hanzi Jetro ndiani? Ndiye akamira. Ndini ndakamira pano. Chabwino. Uyo ana usopo chena ndiani? Hanzi uyo ane ndebvu chena uyo ndiani uyo? Ramuka. Sumuka iwe une ndebvu chena. Eh, sumuka. Iwe ndikayangana ukakwira mumakomo, ndikayangana ukakwira mumakomo wayangana jani? Hayi ndiri kukuona paupenyu hwako uchirarama iwe ndiri kuona waikwira mumakomo muchikwira mumakomo waitsvakei? Ndinambovhima kunze kupinda kumasowo kunonamata ndowandakwira. Upinda kafevheri kapembera. Hanzi unokwira mumakomo mandiri kuona uchifamba mumakomo muri kufambira kunamata here? Ndo makwirira andi ndaita mugomo ndiye ndichinda kunonamata. Ko ndikayangana uri kukwata uri kukwatura kwatura pandu pachitwa eh, pana ukodzi wa wa wakoro tangoranyi. Hayi ndiri kuona uchikwatura kwatura ndiri kuona uchikwira mumakomo uchikokora kokora panzvimbo dzinoiweterwa nemakudo chii chiri kumboitika? Ah, ini pachangu handina kumbonotora izvi. Uratenga chani? Asi kuti kana zviri zvokungozondosvitsana tichingova mazuva ataivawo majaya tiri mumabhawa umu taimwa zvinhu zvaingouya tichikurudzirana zvokungomwa izvo zvamakudo. Waimwa chani? Hanzi wainwa chiko? Zvaisanganiswa nezvamakudo izvozvo. Ururunamiridzo! Hanzi tainwa zvaisanganiswa nezvamataura zvemakudo izvi. Uyo ngani yake uyo. Wewe uchimbocheza. Ndokuti uyo ngani anokubatira ngani yambobobo ngani yakondoturuka. Hanzi pagirazi rangu ndiri kubatira nhau yegondo waturuka mubobobo kunwa mutundo wegudo ukasanganiswa nemushonga wemubobobo nhasi unoyo vanasikana mukati memusha vanorarama vachichema nekubobiwa nhasi uno mutundo wegudo waukanwiswa iwe ukasangana nemushonga wemubobobo ndo unokumutsa uchinyenga vanasikana mukati memusha matare evanasikana haasichamira manake mukati memusha umu nekunyengwa nemubobobo wako wakabata kuburikidza nemutundo wegudo wainwa iwe Wamba fara. Warinzwa here shoko racho? Nezuro wakapinda pagirazi here? Hayi wakati imwe hamupindi pagirazi. Asi iwe ndikayangana ndodo yangu yatapata pano idakupata. Ndakacherechedza patsvimbo yangu yematare yandakabata pano yakakubata huro iwe. Una makani uripi? Une nharo here kana kuti hauna? Haa izvi ini handi handi handigutsikani nazvo. Una makani? Une nharo? Handigutsikani nazvo. Ndatora makani. Hanzi une une nharo here? Hatizvo handigutsikani nazvo. Iwe rapazi Jatro. Jetro. Nkani yako udabwera kare kare sidhadi nkani yako idamarira kuti iwe zvinhu zvako zvakuipa zvimari mhamvu mbumba zikari bwino ndizvo rini. Eh, wakauya kudare kwangu kuHarare ndakaita dare rako iwe ndakakubata huroyi iwe kubvira pakubata mishonga yakaipa yawaishandisa kubva uchiri jaya uchakura nhasi mishonga yaiva nemhiko ndoyakapanduka mishonga yakukonzesa nhamo nematambudziko mumhuri dzako Dare rako ndimo here umu? Imo ndakavuya ndabva ikoko mukati inda ndopa vapise ndikavuya ndikavavudza zvose ndikavapa zvose izvozvo ivava mumavoko mavo vari pano vandakapa Eh, vakomana Vari pane pano. vakapiwa here mushonga? Vari pano vose. Ramukani, ramukani. Sumukai tone vanhu vakapiwa Sumukai. vacho. Udapasi wachani. Makapiwa chiimi. Hapana munhu wavakapa chinhu. Udapa uponi rapashi. Eh, Jetro ukapa vana vapa. Kubva zvamakabva kudare ndopari kutaurwa muna wamakapa chinhu. Ndakabva kudare Eh. ndabvako ndikavuya ndikavapa kuti zvinhu zvabakwa ndezvizvi tiri pamusangano ndikapa vakaenda vakomana ava vakatorana navamwe vanga vadobva kujoni Vakaenda nazvo kugomo. Uyo haana kovuyavo umwe mwana wangu ko wakaramba kuvuya kana kuvuya kumusangano haana kuvuya vakaramba. Apa yangana vanhu vari kuda pasa uri pekuva pasa. Chitarira uone vanhu vauri kuti wakavapa zvinhu zvako, hauna kuvapa. Ndakavapa kuramba panizvi vose hakuna wakavuya. Ndavavudza vose vanotoziva kuti takaisa, vanotoziva vose nokumusha. Vari pekuuya. Havana kuuya pamukaudza uya ndikupei. Ava vakavuya kuvapa kudoenda nazvo. Ini ndaitova kumba kachi, ndaitondopisa tsoka gomo. Iwe taura chonigorosi. Makapiwa zvinhu makanopisa gomo here? Voga. Nyaya yavari kutaura, vakabatwa uroyi hwavo kuchechi. Saka vabatwa uroyi hwavo kuchechi, zvimwe zvacho vakabudisa kuvavhangeri vekuchechi, asi zvimwe havana. Tiri kutaura zvekuzobatwa uroyi nasekuru, zvekuzobatwa uroyi nasekuru. Vanga vatobva kumusangano, zvichireva kuti pavakabatwa uroyi vanga vasina vakasara neuroyi hwavo. Handina chandaka. Saka tabva kwasekuru, hapana chavati vabudisa. Kumwikawo ndikuponi muzukuru. Hanzi kumba kwako ndekupi? Ndo pano. O ndopano. Ndo pano, ndo musha wangu wose uyu. Vana vose vose, dzimba dzose idzi dzangobva vari vaduku kusvika pavari pano. Ndikati mutakuta vachitama vachienda kwavanoenda, hapana kana imba yavo, ndedzangu dzose navana navakadzi vavo ndinawo. Ini baba ndinochengeta muno navazukuru. Ndakati musaenda navo, vanochengeta ndagwara kendoda kunamata. Imwe atsikana ndikuti mukapferesa madzi chose usite murapacho. Vasikana, hanzi endai munobhoirisa mvura toni timubvise uroyi mukomana. Kuna kumusanzisa karapa timbocheza dzina mukara. Hanzi gara apa timbotaura mamwe matare. Tokarapa. Kara mara kara. Gara hako bonge ukagara. Kara pasi ara pachi ngara yake. Vakomana, gara henyu pasi dare. Uyo makani ngara mungu. Uyo wenharo ngaasimuke mutundo gudo. Reva tipe makwara urapata. Hanzi taura tinzwe mushonga wakabata. Hai, izvo ndezvakare, ndijaizvo kuti handichahaya, handina chandichangambotsanangura pamusoro pazvo, asi kuziva kuti ndakatozviparadza pandakaipinda chechi. Handina kuzoshanda nechinhu chinonzi mushonga. Apa ndikayangana mukodzwa watika meso yakupedza rini? Ukupedza here? Ndakacherechedza iwewe muzukuru pamishonga yako yawainwa iwe, mishonga yemubobobo ikasanganiswa nemutundo wegudo kuti ukwanise kuboba vana. Mishonga iyoyo yapinda mutsinga, ropa nenyama dzako, nazvino yakukanganisa maziso. Maziso hachaona ka. Ukuona? Uri kuona here nemaziso aya? Hai, izvozvo handivoni. Izvi unozwa kutavira zvokuti waone kutavira. Zvekuti hauone uri kuzvidavira, uri kuzvibvuma, asi zvekuti wakabata mushonga wemutundo wegudo wekubobesa vana uri kuzviramba. Ini ndaa ndakatotarisira kuti ndizivewo kuti chakaitisa kuti maziso angu chii, vengi here kana kuti chii. Ndozvandi kutokuudza kuti kani yamankwara urapata ndokani itasokoneza kuti rero uchite bofu. Chakauraya maziso yako inhau yemishonga yako yawakabata yemutundo wegudo nebobobo. Ah, zvino kana iri yokuodha yebobobo, ina handina kumbobata mushonga. Ine udambocheza naine. Hanzi wakambotaura neni here? Ah, vanavo ndo vakauya ikoko zvevava vakauya kwamuri. Kureva wewe. Hanzi ndikubvira iwewe kuti ndakambotaura newe here? Kuonana izvozvo. Izvozvo ndaona tari kuti kuona rini. Saka ndaziva sei kuti uri bofu, hauone? Munondiona ndichingobatiswa nevamwe. Wada? Handindondoseziwa nevamwe vanhu. Imwe arapasi. Vazukuru mose muri kubva. Panapa kwenda panapa ambora mukafamba. Panambouya pandauya panapa uya ambosimuka achifamba here? Akarakara pari ai. Anga akagara pari ka. Ikani ukaita maswera ikuzvimbira. Vadarega kupikisa paspecho dzuro adakuita tsitsi. Ine chitwa tacho. Hanzi nhau iyi wakaita zvekutamba inokuzvimbira. Vakarega kukupindisa pagirazi nezuro vakakuitira tsitsi nekuti wachemberesa. Ini ndinonzi Tasvu, ndinokujambisa tsvimbo manje manje sokaswera uchifukura uchikonofora pasi. Bvunza hanzako ako dzuro raraira dani. Bvunza vamwe vako nezuro kuti vakadokerwa nekunze vachikonofora pasi zvinonakidza here? Mkodzo dama urive. Mutundo wegudo ukanwa here kana kuti hauna? Apa ndakaenda kuchechi ndoti zvakapera kwandiri. Iwe mbora makomba. Ndikuda kuti mkodzo dama urive. Hanzi nasekuru pindura mubvunzo watiri kubvunza ukanwa here mutundo wegudo kana kuti hauna? Ndopa mufundisi wedhachi pano ndotaura vana. Seri ndisati ndanamata izvo takapedza. Hanzi mutundo wegudo wakanwa here kana kuti hauna? Zvakatopfuura. Iwe uyo ari kuseri ndiani? Zakaria here ndiani? Iwe uri kuseri we ndiwe Zakaria here we? Kwera kwera. Hanzi uya muground. Apa ndikayangana shofe yake ndikayangana kutamangana na sipeje yanga. Ate pa kutamanga tsika pa kuchoma maziko. Ate ndikayangana taona na sipeje yanga achoka ramuka shofe yake onde. Zvakanaka. Hanzi nasekuru iko zvino ndikuda kutaura nhau iri kubuda pagirazi rangu. Pagirazi rangu pari kubuda nhau yaTariro. Tariro naSimaire. Nhau iyi munoiziva here mukati memusha? Zvakanaka. Hanzi anonzi Tariro aripo here panapa? Garamuke. Ngasimuka uye mudariro. Vana vangu vanun'una ava isasina bambo masiza isa bambo anasendisa bambo gaurwai Wati mira apo unatsotaura apo. Enda apo utaure zvakanaka. tora chiko vamama Hatina kunzwisisa ungochiti hamuna bambo makadii? Iwe konkani bambo bambo ndieni mkoma konkani yaweti yagudo mukuita tani nayo. Hanzi ko nhau yeweti yegudo muri kuita sei nayo iri kunwiwa nevamwe aka? o a bodo hati ndingagwisa here Chosa chosa chimbo. Bvisa yeti matatu. Oh, hayi handigwisi ini ndaenda pasi dzose mara ini musazokuta mani oy shere zveikose mabhuku anouya pangapa ana ose munomo muno kupi kuvakarahwa kupi vanouya Vachiita tani. Vanouya vachiita sei? pachena Vanouya vachiita tani. Vanouya vachiita sei? wada zvada zvaanogwara kwamusowanika ngodayo makuseni Iwe una makona here akutandarisa? Hanzi une makona here ekurapisa iwe? Handigari makona handizibhabhari ndekuti chita chaiyo ndakaisa vana vanouya Mr. Simon Mr. Ndaiya Mr. Mr. Chimuronza Apa ndikangana nkani yanda yoera nkani yatariro pana nkani yakuipa mashi tovea ndasvika vantu kufiriseri. Saka nkani ifuna kuti control ikana iramuke. Tariro hanzi simuka. Hanzi pane nhau yandiri kuverenga iri kubuda pagirazi rangu. Inova nhau yakaitika mukati memusha. Unoona mwana anonzi Tariro. Nhasi vanhu vanomuti muroyi akabata akaromba. Asi dare rangu nhasi riri kundiudza kuti pane kunetsana kwakaitika pakati paTariro naSimaire. Simaire anonotora mhiko dzake dzevhu repamakuva akanogadzira zvaakanogadzira aine chinangwa chekuda kukanganisa Tariro. Tariro akazviona. Dare iri munoriziva here mukati memusha wenyu? Apurako. Apa ndikangana iwe na basi tara cheri chakaita pakani. Taura ndini vose ava. Angapatira familia zake. Tenda kupondo.